abaro muna Jesu abaro pasa sekare sapera makona sambe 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 musukulasa untele mutendi hande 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 gati sarase corona dinotenda mama dinotenda baba makandiudza nezvajesu akandipa upenyu sere ngatisadzoke kumashure ngatisarase korona mutendi hande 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 ngatisarase korona mutendi hande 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 ngatisarase korona. That's Takudzwa Nyatsoka na Roma Kawa song yacho chinzi iyo hande right here on the pulse of the great Ganza Shami Takudzwa Nyatsoka anoronga gospel music menu sando dzake chi blouse kumapedza sending through that message she say Shami and ifarira music iyo shout out to Takudzwa ndipanashe mutown papi pacho panashe thank you very much for sending through that message so ndati before the break Chazo Nyatsoka totaura about working with Matthias Mary, also worked with Roma Kawa, you've worked with Anna San Richirenje, you've worked with Anna Patience Masiambit. How has it been? Wow, it's been quite a journey, and I thank God every big artist wandakashanda naye vakandigamuchira nemaoko ane rudo, you know, avisisa zvekuti unobvanzi mukomana bhadhara mari yakatika ini ndakashanda ndakagadzira zita. All these guys have been good. Pastor Matthias Mary, I thank God for the life of my brother Tinashe Nyatsoka, ndiye akandibatsira kuti ndiwane that collaboration ndatangoenda kwa Simplex. It was just smooth. Pastor Matthias Mary wachingosvika ndobva vatotanga vakabva vatongonyora vhesi ravo ipapo ndobva vatoisa mavocals avo vachingosimbisa pachorus. Well, it has just been humbling kubatsirwa nevanhu vakadaro. All right, that's amazing. And tungotaura about the album in general, the making of Bountiful Harvest. How long did you take, and how has it been? Because when wakawanda rukukomlina with this COVID situation, kuwana time ya kurekoda, kukwanisa kudedza ma BV and all that. How has it been for you? Yeah, fairly. It was challenging, but I just thank God. Ndinoshanda album gore rese. Normally ndichiri neconviction yekuti almost every year I have to release an album. Saka pa 12 months ndinospesa. Bountiful Harvest ine 7 songs ne instrumental tinoarumbidza kokupesera, which is the 8th track. Saka takatanga kushanda gore richitotanga ndorangarira Ebenezer iyo track number 4.
takatoirekodha musi it should be new year yekutanga tichipinda muna 2021. Saka Mwari vaingoprovhaidha kunyange iri mari yekurekodha. Mwari vakandisimudzira zvekare vanhu vakabata pamwe chete neni vaibheka vacho nevemakolabo. Sapastor Ro vakatodriva all the way from Domboshava kuti tinorekode kwavachisale, you know. I just thank God. All right, that's good. And tingati here COVID-19 yaku affect you know, as gospel musicians mainly. Yes, it has affected us, and it has also it has enlightened us kuti okay, kana usiri kuita mashows, kana usiri kunyanya kufamba uchimba mumachurches, alright, unokwanisa kukura zvekare pa social media, unokwanisa kuwana maavenues ekutoti online wakukwanisa kutengesawo music yako. Music yangu iri kunana iTunes, iri pese, Bad Beats app, YouTube. Saka ine kamwe kakuti vhura njere kayaita. Alright, tinotenda nekuti mawana kuvhurika kwenjere, because munhu angonongoti zvakaoma rega ndombomira kuimba, because zvinhu zvakaoma tiri munguva ye-COVID and all that. Well, our time is 23 minutes to 10. Kondotaura na Takudzwa Nyatsoka. He is live in studio. You can send a message on 0717605027. Alright, right now timonzwa song tinovarumbidza in a different feel. So tiadzoka timbotaura about the issue of diversity when it comes to recording music as an artist. But Ramboka Terra, and you're free to rate this song. You're free to tell us what you want to say.
That's Takudzwa nyatsoka song yacho ichinzi tinovarumbidza, a little bit of amapiano there. And then talent mfesu yo keep working hard, Mr. Man, Father Tachi vari pa GP apo. All right, parisei apo pa GP. Thank you for getting in touch with us. Tiripo pa 16 Island Road ya FM, and of course we have Takudzwa nyatsoka live mu studio. Zvikanzi hi sister Shami, vanogona mukoma avo vaudzei kuti makanyanya, ndiri kudawo kuti nyasha dziwanzwe, muitewo one song neni, bhora mberi mwana wamai ramba wakadaro. That's Paddy Music anoimbawo ari muno muGreat. So all right, so let's talk about diversity. Danzwa apa pane totally different. It's a song yetajaira kunzwa, but totally different feel. Yeah, you know, I always listen kuma fans. I always listen kuvanhu. Then ndinoona zvakanaka even shoko raMwari kuna mapisarema pane parinotaura kuti hanzi you should play instruments for God, you should play music for God skillfully and even ne-excellence kana kuti tingati kufambirana nenguva. Saka ina handisanda jaira, this was the first song yemapiano, but ndoona zvakanaka kuti okay, vanhu vazhinji vari kumboteerera mapiano ekuSouth Africa. Saka isusu tikangopindawo though tisingaluze our original sound. Saka yeah, I feel vanokwanisa kusununguka. Kune vamwe havo vekuti anongoramba ari traditional beat, which is also good, zvichienderana neministry yake, but kana uchikwanisa kuevolva nekumbopindawo zvinenge zvakanaka. Right, that's good. And panetaura zvecollab, are you doing a collab nevamwe? Not kuti imimi you have done a collab nemamwe artist, but yes. Are you open kuti mamwe artist wanga achiuya kwamuri achiti minister ndoda kumboitawo collab nemi ndoga? Yes, ndakasununguka. Kune vanoziva even vakambondibata kana pari paWhatsApp. Ndiri munhu akasununguka hangu kuimba nevamwe, whether munhu wekutoti agara nezita totounzawo something chinobatika kana mavoice edu achiblenda. Then even munhu arikuda kutotanga, pane vamwe andakatombobatsira anotaura kuti ini ndoda kungoimbira Mwari but hasanambopinda mustudio. Ndakasununguka. Right, that's wonderful. Anzi anogona Taku ngaenderere mberi ndimai Mangoro vari kuBondolfi vanoimba mukoma Takudzwa rambai makadzvanya baitafadzwa masukume insenga. Zvikanzi ko kuchechi munoimba here minister kana kuti munoimba paredio? Ndinoimba kwese hama yangu. All right. So how do you balance it? Munombotora here masong enyu mumboperforma muchurch or munongoperforma on special occasions chete? All right, angu muchechi ndanga ndisati ndanyanyoimba, but zvaya zvekungotiwo waintroduce a song kana pama-item angu ndanga ndisati ndanyanyoimba, but ndinoona zvakanaka kuti muimbi ointroduce music yake. Ndinoona kune vaimbi sana Minister Mike Mayendere, kunana UFI yekuti ana salt of the earth. Ndakatofara zvitoimbwawo nevamwe even there's this church yandinobatana nevakawanda ikoko, is Divine Kingdom Baptist Ministries kwa Pastor Love. Otonzwa vanhu vachimboimba those songs. Then ana take sure handiti ndambozana agere pachigaro achiintroducwa even kwana magaya kwanani. Ndona chiri chinhu chakanaka kucelebrate vanhu vedu. Chokwadi. Anzi aiwa ndiwo vanotonga zveshuwa kozi ngoma iri rakanyanya, and Prince Rikomachalaga ari kutumira message iyoyo. Another one coming through, anzi Takudzwa anosota uyu Shami. All right, anozoisa zita rako, but thank you very much nekusenda message. So vanoda this new album vangariwana sei? All right, ndaya nema-CDs ndichasiya ma-copies pa studio pano, uye vanhu vanokwanisa kundibata pa 0783 212 689 0783 212 689. Kune vanenge vasingade pa WhatsApp, vanhu vanokwanisa kuwana music yangu pa iTunes, Deezer, Buddy Beats, pa YouTube kungosearcha kuti Takudzwa nyatsoka. Moiwana music pa Facebook zvekare Takudzwa nyatsoka, tine zvatichiposta ipapo. All right, ko vanoda kumpinda muma fan group and all that vanokwanisa kubata futi on your number? Yeah, vanondibata pa number.
mukoma vanogona ngavarambe vakadaro ndi my junior vari kwachiraya kuti sei kwachiraya my junior, thank you for getting in touch. Izvozvo rega timbonzwa another song, it's not from the brand new album antika but timboita tidzokera futi kumashure. Song yacho ichinzi iyo dzidzisai vana featuring Sandra Chirenje. Rambokatera ya FM, we are the pulse of the great Jack and our number is 0717605027 or 0718335890. Wafundisi vanorera kereke, oh, yakamirira chikomba, tosakura ndima, oh, kushandira chikomba. Imi mai vanava, oh, vari muzita rababa. Ona mai vanava, vari muzita rababa. Dzidzisai vana, Dzidzisai vana, vasivane na baba. oh, vasivane na baba. Jehova ndivo baba, Jesu ndivo baba, tisivane na baba. oh, tisivane na baba. Imi vana pamunodzidziswa, dzidzisikai, musaite zvinopesana neshoko. Vafudzi ava varanda vashe, ngatisavanamate, kuita sekuti ndivo vava Mwari. Tisazvitsvakira kutukwa, tovatsarumbidza kumunhu waMwari, kuvimba namunhu waMwari, kupfuura iye Mwari wacho. Tisazvitsvakira kutukwa, tovatsarumbidza kumunhu waMwari, kuvimba namunhu waMwari, kupfuura iye Mwari wacho. Namatai Mwari, hama dzangu we, ndiuga anoda kurumbidzwa. Ngatinamate Mwari, hama dzangu we, ndiuga wekupa rumbidzo. Hanzvadzi yangu Sandiwe, musharukwa variko kumusoro. Ndakanzwa kuti vane shanje, usavasanganise. Mukoma wangu Takwiwe, musharukwa variko kumusoro. Ndakanzwa kuti Takudzwa nyatsoka and Sandra Chirenje dzidzisai vana. Powerful message there. Our time 10 minutes to 10 tiripo for the pulse of the great Dakia FM. A big shout out to Nejima Pagweru apo. I see you my dear, I see you, thank you nekuteerera. Namusising a message from Tawanda Chenge rikukomenta of course pa music iyo. But before that, mukoma Takudzwa vanogona Sister Shami angavarambe vakadaro ndi my Douglas vari pachisenga parisei pachisenga. Thank you very much nekutumira message muri ipapo.
right, our time 9 minutes to 10. Another message here. Vanogonesa mukoma takunga varambe vakadaro tawanda chenge ari pachikato apo. Mshamarari ndokumbirawo mundiudzewo namba ndina kudzibata alright vachadzokorora. Anogona mukomana waShami vaudze kuti vauye vachinditengesera 1 CD pa shop pangu ndiripo Nal Shami and Martin Luther. Okay, vanosvika nepo izvezvi. Another message coming through here. Mwana anogona zvake uyo, alright. Ane chipo gogo runodada vari pamkoba 11 sending through that message. Okay, it's been fun hanging out with you, Minister Nyatsoka. Tafara kuva nemi mustudio muchitiudza more about Bountiful Harvest anditika. But as tradition, of course, kufana umbotitira you know, ka freestyle mbijana. Mukuno tipaka chorus kenyuke song yamunofila kuti kubva nchitanga kandoka song kanyatsontitira, or you can do a totally different song. All right. Na Jesu ava rutiziro rwangu, na Jesu ava baba vangu, kwandiri kuyenda kwandakananga okupwinya zvachose. Thank you very much, Minister. Kuimba handizogona ndogona kutaura so handingazokwanisa kubheka, but tisatapedza interview yedu kuti munhu anga achibudirira ka there are always vanhu vanenge varipo to support him. So do you have anyone that you want to thank akaita kuti album it was success, vakaita kuti your music career inge ichisvika pano muzvaranasi? Wow, yeah, ipapo pakakosha. Ndichatanga nekudzokorodza nhamba kune vaya vanga vachitava nakunyasodzibata nditi 0783 212 689 0783 212 689. So yeah, ndine vanhu vakawanda vakashandiswa naMwari muupenyu hwangu. Ndinotanga nekutenda vabereki vangu, baba namai Nyatsoka. Then ndotenda vepamweya, baba naamai Washe. Then ndotenda kuna Pastor Ian Love, you know, vakataura zvakawanda, vakaprofita, kunyangwe collabo yandakaita na Pastor Matthias Mary ndisati ndaiita, vakataura pamusoro pazvo. Then ndotenda kune mapartners eministry, maproducer nevamwe backing vocalists vachandiregerera, but ndoda kunyanya kutenda partners ipapo. Kunana baba Mzawaka, kunana baba namai Taderera, kunana there are many people, ana baba namai Dzere. Those people vanomira neni, mama Zinyemba, zvekuti kune vanhu vekuti even ukati ndabudisa CD re $3 munhu anokudza kuti minister torai $50 kungoti basa riende mberi. So ndoda kutenda zvikurusa nevanonyengetera, haisi nhau yemari chete, but vanonyengetera kuti mukomana aramba ari mugwara uye aramba achishandiswa naMwari. Ndotendesa zvekare mafans vese vanotitsigira, nemi mose hama manga muchifona muchi-encourage mukomana kuti aramba achiendera mberi nebasa raMwari. Thank you so much. Thank you as well. Nekuya mustudio medu kwamaita muzvara nhasi achingoerenga mameseji ekupedzisira aripo. Wanzi mukoma vane chipo ava vakarora here nitawanda chenge ari pachikato. I'll let him respond. Vambopindura havo before, but I'll let him respond again. Andisati ndarora. Alright, but vatoro vari in a serious relationship, so yes. And vakanyanyisa mukoma avo, God bless, and Elite Mabuto ari pachikato sending through that message. Mukoma vanorova ava ndi Pauline Gumbi ari pamberengwa, mukoma vanoimba avo ndi Naomi kumapazuli. Well, thank you very much to everyone who was with us from exactly 6 o'clock. Izvezvi ininda kubva ndatoonekawo because the motivation yakunoperera pano. Nchitenda Minister Takudzwa Nyatsoka vauya all the way from Marondera kuti vange vachiva nesu muzvara nhasi. And today we are signing out.